Russian Nation Vision boy. Alright then, ndakakutambidza moyo ukaubaya nepfumo unepa muromo unengereza manyange autesa unengereza ndiwe wakonzeresa unengereza manyange autesa unengereza ndiwe wakonzeresa unengereza wabaya wacheka waenda kunge Gemini andimbo surrender mapfumo pasi ndakanda muno anodya zvakashanda inozama wani tsanzira kuti zviite ndinozama wani kubata kuti zvinhu zviite ndashaya chandakatadza warova ndare ndawira dhaza zvakadai azvimbofadza moyo wangu kupisa ngegaza unondiridza kupfuura piano pandinotaura woti ingano kunge mairuwadzano ndenge ndotaura zvemusangano ine ndinakupasa chikondi uri munhu mutema ugondi kukupa moyo wobaya uri mondi unengereza manyange autesa unengereza ndiwe wakonzeresa unengereza manyange autesa unengereza ndiwe wakonzeresa unengereza inga ndiri hamba ndakada makwati moyo wangu wakika nekarati kupfekera zvibhakera apakati kundirwadzisa mukatikati ndaimbotraya ndaiti zvichafaya Yo people Nation Vision boy ndakafizuka real dog